Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka, pari kupisa pa situation yandasangana nayo right now. Anotori mahwani chaiwo chaiwo. Seweekend Chivayo ndokubuda ari kupa Daisy Mutukudzi mota. Makaona nyaya iyi yakaita kuti Daisy aramba achitaurwa nezvake zvakanyanya pa social media. Inyaya ye background yakabudiswa nevanasikana vaMutukudzi vachitaura kuti unhu hwake nezvaari iye wacho ndo mabatiro aita se aita vanhu zvakatrigwa nekuti Selma akambenga asina kuiswa pa poster rekunge vachinorangarira Mutukudzi. Saka zvaanga asina kuiswa pa poster ipapo ndo zvinhu zvakazoita kuti papopotwe nevanhu kusvika Selma azoiswa pa poster. Selma achipedza kuiswa ipapo ndo nyaya zvonotwista kusvika Selma aenda pa stage akada kutry kuimba zvaramba ndobva azodedzwa kuinterview. Saka ndo pakabva paputiswa nyaya dzese dzakabva dzabudiswa musaga. Kudaro chikomana Seweekend Chivayo akazongobudikirawo from nowhere ati vakuru vekuda kutrenda kavanongoda kungotaurwa. Unongozoti akambenga apera kakunza akaenda kupi komukomana uya. Saka zvadaro manje ndokubuda achitengerana mota naDaisy achitaura kuti ayo ndakangonzwa masong ananingirikina anonditira ball emurume wenyu waMutukudzi, asi ndazoona chikomana chinodawo zvecontroversy chekuhip hop chinoitwa Holy 10 chichibuda chichishauda chiri kuratidza kudisappointika zvakanyanya nezvinhu zvaitwa naWeekend Chivayo. Ndopatari kuti aiwa apa hapana zvawaita wangu, get out of people's lives. Nezuro waitsvaga mukanya, nhasi wakupindira nyaya dzekwaMutukudzi. These are actual families that you think you can just change direction yavo using money. Cooler down Weekend wakundishota honestly. Ndo mashoko aritaurwa nechikomana chechidiki kuti aiwa Weekend wakuenderera wakutondiboa zvawaita izvizvi kunonzi kudherera. Wakabotraya kunonyengerera kuti unofonera kuti mukanya ndobva aramba akati anditambire gift yako. Izvo wakwaMutukudzi wakutenga kamota kuti uende kunguno kwana kuti uda kukontrola kakuda kutsvaga kungotsvaga dzvene unoza nyaya dzedzvene. Saka ndo nyaya iri kutaurika panapa iri kupisa iri kucomplainwa nechikomana ichi kuti aiwa vakundiboa. Amen. Munoionawo sei hama dzadiwa nyaya iyoyi? Indangoti ndidariko nepanapa munongoziva kuti inini pangu kungoti gaga tobva tatosira nyaya dzacho paground.